Greetings Zimbabwe, my name is Mr. Sting, straight out of Prison Break Empire Entertainment. Nhasi ndasvikira vakomana pa10 apa pamba amutsum studio. Dollar Vibes, yes, the legend. Yeah man, atikanganwe boss era pazvino. Yeah man, tasvikira studio inonzi Milan Records. Yeah man, studio Glenview 7. Studio ine serious nemaworks but pane kudzoka kwayamboita kumashure. Handizoi chii chakaitika. I think Dollar Vibes the legend. Wakasongodipo mbichana. Thanks Mr. Sting. Milan Records studio takavhura last year muna February operate and then tati gene ground muindustry medu takasanganawo nemhepo dzakasimuka. On the 10th of December pane vanhu vakafunga kuti vakomana matimbopwanya maplans avo nezviroto zvavo vakasvika vakabreaka into the studio vakaba zvinhu zvese kusiya maextend nepop filter. Yeah. Yes. Very sorry. So from then on, inini naboss era my partner, we've been struggling tichibatanidza zvinhu. Tina boss Perengende, muchazivaziva zvenyu boss Perengende kuti ndevapi. Yeah man. They also assisted and they were very grateful. We also have ma-artists akauya akatibatsira, just to name a few, Julie, nevamwewo vakauya vakatibatsira whatever means dzavekwanisa. Okay. But we are proud to say that we are now fully operational and functional as we speak. Okay. Tiri papo boss era mune mashoko amunogona kungopa here kuZimbabwe kuti makavarongirei kana kuti mudangotsinhiwo zvishoma zvataura namukoma Dollar Vibes? Chinhu chandokwanisa kutaura ndechoti zviripo sofa zvihombe ende ngavatarisire zvakakura kupfuura zvavakaona last year because kubva patakabirwa it was a setback but takadzidza zvakawanda ko zvakatipa mukana wekudzidza nekuona kuti toda kuenda kupi nekugadzirisa patakakanganisa kuti pataishanda pane zvimwe zvatakakanganisa zvatakazoona through nekugara kuti apa taivhiringidza apa so ndizvozvo tichitendawo kune vamwe vanhu vakaita sei vakatibatsira vakawanda, family yanga supportive nemafriends nemaartists. Okay. seZimbabwe tikumbira kuti murambe muchase musimbisa Milan Records, but tiri ipapo paMilan Records pane maprojects here like amakaronga mukakasongota sei amukakasongotaura kuti from now tikufamba takadaiwo like pana zvatoperi kana pane rhythm ratorekordwa. Alright, for now tokwanisa ngoimbisa vanhu kuti kuvhara kubirwa kwati kaita luckily with mabackup ezvimwe zvinhu, so pane rhythm ranga ndinaro ndaiweka harina kuzopera kubuda maartists acho but it's got 6 masters projects. Okay. Rine the likes of Silent Killer, Mbida D, one of the baddest empresses vari kusimuka muZimbabwe, Queen L, tina Mwana Zegwa, tina Skylane, Son of Milan, muchazomuona yenyu, Only Man is there. Rinonzi Frenemies Rhythm. Yes, chatikaripira zita roti Frenemies nezvinhu zvatakasangana nazvo izvi. Okay. Kune we know and kuti munhu akasvika akaita zvakaita pastudio munhu wekuziva is an insider. Because havana kupasa door but they opened the door. You see. So takati tine mafriends ari kunzo but at the same time they are enemies. Ana zinoirema, so that's why takauya nezita rekuti Frenemies. And then mamanje papa muita muchitarisa pamasites aMr. Sting andega tikushanda tezvo zvakanaka. We'll be posting demo the rebirth. Chisaro nezvakawanda zvavanotarisira ipapo paribet ndo pazviri. Okay. Zimbabwe, thanks for watching and support Milan Records.